That is a video which was recorded nevakomana vanofambira nhamu dzavana Simba Chikanza veve vanobuda vachitaura vana first lady Auxilia Mnangagwa vachitaura vachiti aiwa ED Mnangagwa doesn't own any Zimbabwe at all, achitaura mashoko vachiti anytime aiwa he can be removed. Sanapinda mashoko anoshamisa achibuda mashoko ari strange atinoona kuti aiwa ashamisa vanhu asheka the country. Aiwa ndotibva subscribe like turn on the bell icon. Timina muna umwe kwamuchinzi ED Mnangagwa doesn't own Zimbabwe. His wife Auxilia is considered in a recording video with the Simba Chikanza. Even Putin and even Joe Biden can lose their country leadership respectively at any time. The first lady in the video concluded accepting. She then rushed to arrange for further discussions to be made around the issue. The recorded footage is being released at a time Mnangagwa is preparing to appoint himself king of the Sabc Empire at the Zimbabwe ruins in Masvingo. The discussion was held on the sidelines of questions flung by Chikanza over a 2-year period which he seeks from the first family during assembling of Gold Mafia documentary. Auxilia was also reminded she could be the next Mary Chiwenga in the phone call with the Simba Chikanza on 14 May 2022, which was partly for answers on what a women's rights organization is doing for the abused former second lady. Domashoko atukona panapa aiwa ari strange atunoti aiwa the first lady anotaura mashoko kuti aiwa the president sezvamungozva kuti aiwa these guys vakomana apa mukaona kuti vanhu veukama vakaonda sei kana kuti his family vari muma high ranks ingori idea yekuti these guys vanenge vaida kunyatsa kusimbisa their grip onto power, but unoona kuti Auxilia anotaura otherwise ataura mashoko kuti aiwa anytime he can be removed anytime zvinhu zvinogona kungomuchinjira, but at the end tinoona kuti she was reminded kuti aiwa the women's league yamunoziva aiwa inotungamirwa naAuxilia iri kunzi aiwa iri kuabusa the second wife wamunoziva uyo the second lady anova Mary Chiwenga former second lady akachitaura na 2022 achiti aiwa imi zvamuri kuita be reminded kuti munogona kuzozviitawo kuti ndimokwanisa kuzojoinawo makuitawo sezviri kuitwa Mary Chiwenga. If tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake pina comment section medu, musano subscribe like and turn on the bell icon.